Gara zvakanaka muroyi. Makadii? Ndiri right. Ese upenyu. Madzoka ka. Mazvipira kuti sekuru eh bono mwana anga achita sekuru vanenge vachi vachida kuti vachitenga vanhu pamedia eh, Robert sekuru vanhu ava vauya kwandi vauya vega vakati isusu nyaya yedu isusu ka ngaibude hayo pachena nekuti isi hatina mari ndizvo Andi imi michimira ipapo da kuti vataure shoko iro ramuri kuita sei Eh. ramuri kutaura kana vari ivo vaita sei vauya kwamuri vachitaura izvozvo makadii vabereki tiri pa kuri sei kwabviwa handiti ka manzwa shoko rataurwa nasekuru zvamira sei kuti chakaita kuti muzofonera sekuru muzozvipira sekutaura kwavari kuita zvakamira sei? Eh, zvakatanga kuitika ndezvekuti iyi hanzvadzi yangu eh. inobhilidha nguva nenguva. Anotera anozvitakura paanozvitakura ototanga kubhilidha atobata pamuviri otanga kubhilidha. Saka pawakauya nyaya yakandiunza panapa, ndakaenda kuscan, pandanonzi mwana tiri kumuona saana moyo. Mwana tiri kumuona saana moyo. Wakati sikuona. Saka ndo pandakaona mumavhidhiyo asekuru ati adenimbosvika kuna sekuru kumondibvudza. Sekuru ndobva wati toda vanzi toda vabereki venyu bva ndauya inini. Ava vakasara kumba. Sekuru ndobva wati toda baba vamuye nawo. Ndobva ndadzoka kumusha, vandanditora baba bva ndauya. Handiti ndikunzwa sekuru achiti semuri mazvipira kuti aiwa, isusu toda kuti dare redu riitwe pachena. Ndopando mashoko atoda kunzwa iwayo. Ichokwadi. Takati sekuru vakatitaura mari yavakatitaura. Tikati sekuru mari hatina. Hatina kana pekutangira. Inini murume wangu anorima fodya, saka nguva yemari yefodya iri kure, ndiri kurwa. Kana paine zvamunokwanisa kutibatsira nazvo, ngoita izvozvo, tongogamuchira. Chatiri kuda kubatsira. Handiti ka kureva kuti imimi ndima toti sekuru toda kutobuda pachena. Hazvina kana basa. Handiti ka Chatiri kuda isusu upenyu Kupora hwedu chete. kuti zvinhu zvifambewo zvakanaka. Handiti nekuti nyaya yacho dzinobuda dziri pavi, pane vamwe vanotofona vachiti sekuru ndoda kuuya kuzobatsirwa ikoko, asi handidi kuona kuti vanhu vemedia variko. Isusu hatimanikidze vanhu kubuda paTV, handiti? Tinoita sekutaura kwamaita imimi kuti sekuru itotibatsira isu tichiita se tichibuda. Uye zvakare vanhu vanoti sekuru vanogona kutsvaga vamwe vanhu vanouya vachirwara, voita kunge vari kurwara, vozobuda vachinyebera kunge vari kuita se vari kubatsirwa nasekuru, handiti? Anonzi Inini hangu handina kumbopindwa nepfungwa iyoyo, asi pandakaona mavhidhiyo avo ndakava nekuti ndikaenda kuna sekuru ndinonobatsirika. Saka ndakauya pano. Handiti. Saka ndakati zvese zvamunenge mataura Ende musi watakatouya takatina tombobvunza condition, because pamwe dai takatobvunza condition tisina tosvika kupi? Kuno. Kuna kodi ndikuziva kuti muhomwe medu hamuna chii. Hamuna mari. Saka patakanzwa izvozvozvo takatoita kutotengesa foni kuti tosvike papi. Ndatengesa foni. Oh. Foni patasvika panapa tine almost $20. Ndo patakauya patanzi nasekuru, ah, waite kuti waite sei wapinde. Patapinda sekuru vakati, "Ah, no problem, kumba kwaite kutodya chekunetsa, chienda munotengera vana chi shuga." Ne$20 iyo. $20. Ndo patakadzoka zvanzi muchinotsvaga mari inokoneta 200 yedare. Wakati munotsvaga 1500 kuti ndikwanise kubatsirai dambudziko renyu. Ndobva tamboenda, asi kana muchinge mashaya yamunenge mawana zvekutadzisi kudzoka, munodzoka tine tichiona tiri panzvimbo. Ndobva ndafonera murume wangu, ndobva tsvaga tsvaga mari yakatsvaga inokwana ita akatsvaga inokwana ita $100. Bva pashanda mari yetransport nevana kauya nayo kunoku, ndakazosvika ndakabata $70. Ndobva zvanzi nasekuru ndiri kuda vabereki wenyu. Ndobva ndachidaidza vabereki, bva atsvaga futi imwe mari inokwana ita 300 US, bva tauya nayo. Ndobva tachiti sekuru hatisina kumwe kwatichakwanisa kuwana mari. Sekuru bva wati hazvina kuipa. Munoda here kuti mupinde pasocial media? Tikati zvese zvamareva sekuru, nekuti chandiri kuda upenyu hwangu nemwana wandakatakura, kuti munogona kundibatsirawo here kuti zvinhu zvangu zviendeke. Handiti saka ndopa makanzi endai munotora vabereki, amai ndokuuya. Bva tauya namai, zvikanzi ndikuda baba, bva tauya nababa. Handiti baba vauya, handiti sekuru? Muzukuru wenyu auya akagarapo. Auya uyu. Uyu muroyi. Ndakamubata. Uyu zvaakaita uyu. Akaenda kun'anga, vanotora mishonga yake iye nemukoma wake varangani Vari vari two. Atora mushonga iwe auya nawo, ndobva akuita madhiri avo, bhizinesi ravo. Vari pakati pekuita bhizinesi ravo, mushonga aiutora uisa kuseri kwepiro, otora hupfu ogadzika nemushonga, woomberera. Mangwana makuseni achimuka, aona hupfu ipasisina, wapera. Saka uyu akasitadza mhiko, mukoma wake zvaane mari, uyu haana mari. Mushonga ubva harasa iye, achabva astroka, haachakwanisa kutaura. Mhuri yake yakutambura, vana vakufa. Saka zvinhu zvese zvikurwadza pamwanasikana zviri kubva pana uyu. Ndonyaya yake. Muzukuru, ndiri kunyepa? Mushonga makatora n'anga ipi? Kuchipinge. Makaenda nani nani? Mumwe ainzanisi, munhu wakanotora naye mushonga kuChipinge? Mukoma. Anonzani saraki? Ernest. Ernest. Mushonga maita sei nawo? Kuisa kupiro. Upfu makaisa kupiro, upfu mozoita sei? Upfu maitora kupi upfu? Ndapfota kuti upfu vachisina. Anzi sei? Handisonyatsa kunzwa zvamunotaura. Ofuma pasisina. Vanzi taitora upfu toisa, tofuma pasisina. Imi maizviziva, nditi? Ndaisati ndatombowapo. Motora upfu moisa chi? Kupiro. Makuseni moka upfu pachi? Pasina. Ora nyanga acho ndiani yakakurombesai? Handichazivi. Right. Amheno kuti imi muri kunyeperwa here zvakabuda mudare nezvandakatsanangura mhuri yenyu kuti tisvike panapa? Aiwa. Kuti imi ndakubatai makaromba, dambudziko rese kubvawo muri ndimi makazvibata. Aiwa, makuti ndamaonye baba. Handiti? Makataura chokwadi. Ombera maoko, muzukuru, urati zvipere. Zvipere, sekuru. Watambura nazvo ka? Ndatambura, kumba kwangu haachafambi. Haachafambi? Eh. Ko sei sei muroyi achitya kufa? Muroyi sei achitya kufa? Mubvunzo. Sei mwana mimi munobata bata mishonga, imimi makarwadza, zvinhu zvapanduka, sei muchizotya kufa? Eh, handisi kuti panoshanda sei. Sei. Hamuzivi zvinoshanda sei? Alright. Saka mhiko yaakatadza ndeyekuti chisekuru yawakapiwa? Miko yakatadzana nengoma yacho, vakatadza kuwirirana. Ngoma ibva wanatoti mufanira kuita zvekutamba, bva apindudza mushonga, bva anogura uyu. Uyu amurombo, ngomani zvirane mari. Ishweri bangu renyu ane mari. Watonemba. Kwanemba makuti kusina samora nekwamba. Mupfumi izvezvi nemari imwe singaiti. Kumusha murimi mukuru anozikanwa. Saka sekuru, panofambiswa sei? Taurotanga basa. Zvikukuba mukoma wacho. Ah, sure, because Bhozi ka, vanhu havakanotora vari vese. Havasi kuramba. Haisi Baba zvekunyepa. vaenda kunotora vese ka, uyu ndokuzopidigurирwa, ndokutanga kuzonetsawo futi iye nemhuri yake. Zvokwadi. Uyu ari kuita mari. Ndosanda kuti panofamba sei baba? Takutomudedza vauye ka. Alright. Nekuti izvozvi Iyi part one ka. Alright. Part two iri kuuya ka. Pawakanzwa nyaya iyi kuti ini ndikufamba ndikuuya kuno, wakabva wati handikuda ikoko, ndikuda kuti tiende kwaMakoni, kwaIshe Makoni, tonopiwa n'anga. Hanzi asinaita sei? Handidi kuda kuti ndiuye ikoko, ndikuda kuti tiende kwaIshe Makoni tonopiwa n'anga. Saka isusu mari yekuti tiende ikoko hatina. Isu takatoona kuti panapa zvese zvakadii, saka tiri kutoona kuti iwo wane zvawakatoona kuti panapa zvinhu zvangu zvese zvatodii, saka wada kuti Ende chokwadi ka. Zvatodhakwa. Handi mamuona mwawe here? Ipapa ndiri kutotya kana kuenda kumba, nekuti izvozvo vari kugara vari kutaura inini nemadzitete, vanhu musha wese uri kugara uri kutaura neni. Handi maona mwawe wakwamutara aindituka naichanziko, aitotaura ndikaenda kobhekisenda muroyi, aitaura kuti kanengo handiendeni, haa, kanengo anopenga, ndamubhadharisa 5 right nomurume waitaura iwewe uchitati uchibheje kuti kwakanengo handiende. Ko nhasi wazoya sei? Zvanzi aiwa sekuru, ndazozviona kuti better ndiende. Saka hapana, hapana munhu anotiti handiuye panapa. Kumusha kwaende kwaRusape? Kwarisai. Chifonyi ndiani? Makoni. Makoni. Saka ivo vari kuti ari kunomangana kwaMakoni ndiani? Because hamungoenda kamusi kuti Makoni tipei n'anga. Hanzi mimi ndimuri kutambudzika, ndimuri kundipfuma, ndimunonomaka. Iwe woshedzwa namambo Makoni. Because zvakamboitika last year but one, pandaenda pamunhu wandakaenda ndini futi semunhu, pandano Nzi kuda vanhu vekumusha kwenyu. Ndakaenda nemurume wangu. Ndobva taenda. Saka taenda kudaro vanhu vese vekumusha bva wauya zvikanzi unganai ndine zvandoda kuita pamusha penyu. Saka takaungana iwo achibva watouya zvikanzi ini handidi muprofita. Babangura. Pavanongosvika pavanongosvika vanongodisturba bedzi zvokuti mese munoita confusion. Kana mari yacho Mari yakanga yaunganidzwa, vanhu vekuti irapiswe nini ndiri kurwara. Nekutoenda pasina kana chatobuda pamwe. Kasi muprofita wacho manje akazinga kutya futi kutosvika pai. Pamusha Haisa teacher. Vangonzvenga Vanzvenga nzvenga vanhu vakatoungana sefamily but vakazosvika pakuita sei? Right, iyi nyaya iyi haisi yekunye munoona Robert Sekuru. PK. Ava vanhu vakauya ne 20 dollars pano padare ndakavarambira ndikati ngandikubatsirei asi inini dare renyu handikwanisi kuti inini ndikubatsirei 20 yenyu dzokai nayo but endai munotora vabereki venyu vakauya nemari kuti yakashota futi ndikati endai munotora kuti chinyi Vabereki. Vabereki vabereki akauya mvura amai ndikati amai iyo nyaya tata panapa mimi hamuikwanisi isu tikuda baba ndoti kuda pana because baba toda kuzotaudzana navo ndichivabvunza inini ivo vachizvipindurira. Right, iyi nyaya ise kunyepa because munhu akanotora mushonga baba wenyu anopengera. Muzukuru unopengere. Ende vachiri normal waito. Ende mukutozviziva mukutozviziva kuti makanotora mushonga. Asi vaisabuda pachena kuti ndiwo wakanotora. Handiti Vaiti ka? mukoma wakanotora. Vakaenda vakatenda vese mishonga yekupfuma, vakatenda vese mishonga yekupfuma. Ende chaitika tiri panze apo ka. Pressure ndiwo ngwakutopa pressure yekuti tanoona sekuru. Titori panze apo kuti tizototaure nana sekuru ari panze apo takati sekuru vakutopa pressure yekuti tipinde mukati. Mukati anzi vakuona sekuru. Wanga wakutoya wega. Saka muri kuti vasati vanyatsostroka vaimbozvitaura kuti Vaitaura. Vaiti chii? Taura but Hanzi waisataura mukoma zvakajeka. wakauya netumidzi tuiri bva waisa kupiro saka pasi pepiro. Saka vachibva wanditi munhu wese anofanirwa kuisa upfu kumusoro kwepiro asi pataiisa upfu taimuka kuseni kusina. Saka mukoma wakarumba ndozvavaitaura. Alright. Iyo ngari Saka ivo vaisabuda pachena manje kuti neniwo ndakanodii. Vakanoromba. Ndakati Wati muzukuru wangu. Musacheme ba, taurai makasimuka. Rega Musataure kuchema. neshungu because hazvisi zvamunotaura. Toda kuti zvipere. Anse mai ndima. Hanzi chakaitika chinhu. Chirega kuchema muzukuru wangu, ndakubatsira. Taurai zvakanaka. Hanzi Hanzi handisiri ndega, dare racho riri mumusha. Alright. Zvinopera. Saka nyaya iri apa sekuru. Mukoma wacho ari muno havasi kure. Tatopedza tanda handari munomu. Vari munomu. Zvinopera so shoko tatosvitsa kudhaya. Alright. Tatosvika. Zvinopera. Because Da kuti vauye. Ndonyaya dzaanodza nadzo Robert dzaanofambira nyaya idzi. Dzaanodzifambira svika dzanaka. Ah, musha wedu wakaremera. Because kunyange kuti baba patiti tinoita zvinhu zvinonetsa tinoita chinhu. Hapana ka. Hapana. Mari yese Baba chipisa apa kana izvozvi tatone confuse kuti nyange kuti ukashanda unosanganisa hapana chandiri kushandira. Kuti utodaidze pabasa chako unogona kutonzi ndototaura nemi nguva mototaura kuti munenge anondifonera manje. Ouya kupi? Moto ndopromiswa kana nevanhu 5. Asi one akatongotanga kuita excuse wese ndo zvawakutongoita sei. Wotanga futi Zvane kudzokera mari futi yake pazero. yakashanda isu. Ezvinezvi ndakashanda mari yacho yekuti ibude unongochitoita kutonyengerera kunge uri kutotsvaga futi basa but wakatoishanda. Ndikumbirawo mari yangu yandikashanda. Ndikumbirawo mari yangu yandikashanda. Ndikumbirawo yandakashanda. Shame. Wotosvika pamba pacho unozosvika pakutongoramwa kuti ah, ngasani nayo. Zvinorwadza. Ivo baba vanoti vane penjeni yavo iyo vainayo. Haisi kubuda futi. Kana Saka ipapa apa vanhu vemumusha medu ivo bankuru ivava pazvakaitika last year pandiri inini mumusha mandakaroorwa ndakambotorerwa ndakatorerwa chipfeko ndikashungurudzika nguva yakareba nanhasi ndo zvimwe zviri kukonzeresa kuti zvimwe zvinoitika panani panini. Saka iye wakuhwanda nekuti vakatorwa chipfeko chako chawakatorerwa musha mawakadini murume wako ndiye atori nemhosva neni. Ndikati wangu mhosva iripo asi midzimu yangu haina kugona kundivhumbamirawo kuti nditadze kusangana nezvakadini zvakadai yakandivhurira ndikasangana nezvakadini zvakaipa zvinova ndo zviri kundishungurudza. Saka pandinofamba inini izvi zviri mumashure izvi chinotanga ndimi nekuti ndimi mune maproblem ese andinofamba nawo. Azvona. Saka kune vamwe vanhu vari pakati kuda kuromba tomatokudii manje? Izvozvi. Saka tauya pano Saka sekuru tauya kuti sekuru. mupedze. Ai, kuna vamwe vanhu pakati pokuda kuromba vari kuona zvikuitika izvezvi zvichibviwa kuiona kuti kuromba kwakaipa. Kuna vamwe vanhu vari kutoronga izvezvi. Panze apa tone one atouya izvezvi kuti sekuru ndida kuromba. Natondifonerawo everyday. Kuti ndida kuromba. Imaini sekuru kanenge varombese ke. Ini handirombese. Pane patakauya pekutanga pane mumwe munhu aitonzi akafona achiti ndine 26 years ndikutoda mari zvekukasika. Ayo ini handirombese mari. Patatonzwa sekuru vachinzi sekuru vakati nini handi. Akauya panapa akati chii? Vanondinetsa vanondinetsa nhaa kuti sekuru da kuromba. Saka izvozvo Uizwe sekuru kanenge varombese. Vamwe vedu manje. Vamwe vedu vari kutotya kuya kun'anga nekuti hanzi tinozoromba. Ini handirombese. Vekumhuri kwenyu. Iyo manje vari kuti havasi kuziva zvikuitika because vari kuti hanzi pamwe madharedo akatoromba kuti n'anga. Kati aiwa vakaenda vachiti vari kuda mishonga. Ini ndotobvisa urombo hwacho. Ini handirombese. Please vazukuru vangu muri kunzwa. Sekuru kanenge vati havarombese. Saka chakaita kuti ndinyanye kusvike panapa. Ndakatogara pabhenji kuti ndipinde musikana. Mwana ndikumunzwa otamba pari. Muno. Ndinopinda musikani munhu ari kutambudzika kutsvaga mwana haasi kumuona. Asi inini ndiri kutarisa pasikani mwana ndiri kumudii. Asi iye haasi kumuona. Ende pari zvino i200 dzangu dzine dzine pamuviri. Mumwe wacho ane pamuviri pakutorengera nzira gore. Shame. Ari kuya Mumwe musi mangwana. anofuma dumbu riripo mumwe musi Mumwe musi ari dumbu rinofuma riripo mumwe musi ndofuma pasina dumbu. Hanzvadzi yenyu? Hanzvadzi second born. Yani chinhumbu yacho. Achatozivi but mwana wacho nezuro achindiudza kuti mama kubva panguva yakanditwa nenhumbu gore rakwana. Ndizimira generator. Alright. Makutotaura kuti gore rata rakwana. Oh. Saka kwakaipa. Na pakashata sekuru. Fanike inini pakatondi. Ava regai ndikubatsirei. Isusu tangoti Ernest wacho ka anofanira kuuya paground kuti nyaya dzake dzite sei. Ndifunga maona iyo kwamutare yeyeka. Apo ndishefu manje. Munhu iyeye ari pano zvake. Angaita kuti hayi ikoko kanenge ndikaita go back ndapedza vana sekuuraya. Ndikaita go back sender achiti handiende handiuye nhasi auya tamubhadharisa. No iwewe wakataura kuti iwewe hauye uchinditukirira kochazokupa kuti mukwire bhazi kubva kwamutare kurefu. Ane matona kuti kwamutare kurefu. Azosvika hake panapa ega saka asi tapinda mudare toona muisa paclip kana ndongada kana ati haasi kuda tinopedzerana naye muno. Saka takumirira Ernest ndakuchiita basa rangu. Kuti auye zvake zvekuti anzi n'anga isina handirombese ndinobvisa urombo hwacho. Sekuru patagara panapa taona zvakawanda. Maona zvakawanda. Zvekuti izvozvi izvi tatone kujekerwa kwekuti kana zvatiri kuona mumafoni zvazvisi zvekunyepa. Chokwadi. Wezi tiri kuzviona live. Zvishoma. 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 Ndokurapa. Zvishoma kana maona mafoni zvezvi. Tagara svondo panapa. Magara svondo. Mukudya chikafu chakanaka. Aiwa Chikafu hatina kana mukudya. problem isu sekuru. Problem hatina sekuru. Handiti. Aiwa ndinotenda. Hatina kana problem. Aiwa zvakanaka. Saka sununguka zvenyu.